appears possible Father zvakaenda. I always joke with people that ukaona kutozivisa vana vako kuti baba wenyu panapa isaini yekuti ausisiri baba, nokuti zvinofanirwa kuva zvinoflowa, zvinhu zvavanotenda nekugamuchira. Kune zvisingataurwe zvinofanirwa kuoneka. So wakaipa ane tsika yekubvusa the head part. So kana ichocho chabiwa manje, ukaenda vanhu vachichatiswa kune kuna marriage officer, vanhu vakanetsana vanoenda kukatsiri nekudii, vane manotsi avanopiwa nematricks avanobvunzwa, unodai murume anoitwa somudere, but murume akanzi aenda kusungura usi. Kana ukapiwa manotsi ako ese uchaona kuti chinomudzora kubva ikoko inyasha. Akabvutwa akaenda, iwe mumanotsi wakanzi anobatwa zvakanaka, anobikirwa, anokiswa, anopiwa haki, unohaga adzoka. Kune pamunzoti amanotsi achaita isa, nokuti zvinoitirwa murume acho aripo zvakaudzwa wako akaenda. Kuti agone kudzoka kubva ikoko, manotsi ese ukaverenga wakapiwa kanseling, hapana kana wani unomudzora kunze kwekuti wapfugama woti Mwari ndakaremba. Kune depth, kune level yasvika zviri yekuti pakashayikwa muprofita akamira pakati parume akati chiratidza pawira demo point of entry. Bible rinobva rati zvakavanzika ndezvaJehovha asi zviri pachena akapa vanakomana vanhu kuti vazive. That's Deuteronomy 29:29. Zvoreva kuti murume uyu akatsvaka kuziva kuti rawira nechepapi. Sei achida kubvunzwa kuti rawira nechepapi? Mumvura mune chinhu wanisoro chiri tricky. Chinhu chikakandwa mumvura pachinowira panofoma mawaves anenge achikuda kunze. Mawaves anenge achikuda kunze zvokuti ukanonoka kucheuka nekutarisa unogona kumaka pane wave kwete pazvatangira. So murume paari kubvunzwa pari kusechwa information yekuti unyatsoziva here kana kuti ukufungidzira. Nokuti kusaziva the real problem kunoita kuti usawane the real solution. Ukasaziva dambudziko rako chairo haugoni kuwana rubatsiro chairo runokubatsira nekuda kwokuti pari kugadziswa zvisizvo. Ana chiremba novarespekta pakuti mukufunda kwavo vakadiscover kuti kune zvimwe zvirwere zvekuti kana zviri pamunhu zvinonzi masymptoms, zviratidzo zvechimwe chirwere chakavanzika. For example, kana munhu ane TB dzimwe nguva anokosora, haana problem yekukosora, but kukosora ndokunogona kuti agone kufamba kuenda kuchipatara. Osvika nemududwa chikosoro, chiremba ngoti aiwa toda kungoti titoreni makararwa etingoita matest ozonzi une TB. TB haugone kuiona iwewe, inoonekwa kumushini. Iwo chaunogona kuona kukosora. So ukarapwa chikosoro uine TB, unopedzisira usisakosori, wofa wakarapwa chikosoro. Why? Wakatreatwa symptom, not the disease. So kuziva point of entry kunoita kuti kana recovery yada kuitwa zvanzi wakachikora bazi remuti branch ndokubva akanda papoint of entry. Kuda kuti point of entry ine chekuita nekwazoenda nemunhu. So kuti pawakakandwa pamusoro pemvura, this is a river, zviri pachena kuti wakatoflowa nemvudzi ukaenda, but miracle yakaitika nekuti demo rakabva pasi rikauya pamusoro apo. Indava Elisha asina kuita prayer, anoita that prophetic action. I want to show you something. Prophetic action ine chekuita na Jesu na Kristu. Pakuti kudini? Luke chapter 3 verse 9. Johana akamira kuJorodhani. Anotaura achiti demo razouya rinotema kubva kumidzi. Johani muri kuita prepare the way for the Lord anova Kristu. Ari kunzi demo rinotema kubva kumidzi ndi Jesu. Saka family line yacho kaitarisa inoti Elijah, Elisha, and John the Baptist. That's why Bible says John came in the spirit of Elijah. And also Elisha, wakawana the anointing from Elijah. So the spiritual lineage yao as the family, Elijah, Elisha, and John. So zvinoita kuti John azonobhabhatidza ari kuJorodhani. Ndo zvinokukonzera kuti uyu paari paJorodhani nevanhu agone kuziva kuti solution yekudzoka kwedemo kuchikora bazi remuti ndichikanda nekuda kwokuti demo rawira pasi ndi Jesu. Jesu chaari kuzoinga kuenda padanda kana kuti pacross pakuchinjikwa. Saka uyu paachikora muti is a shadow picture yecross yedanda raaisa pamusoro pemvura, nokuti anoziva kuti Jesu akangoona kuchinjikwa unomurwa kubva kudenga kuti azoponesa vanhu. Saka action iri kuitwa pano, it's a prophetic action concerning Jesus. Ava ndiri kunzwika ndiri kunyanya nditaure zviri pasurface,
handidi kukurasa nyaya yekuti unzwewo because yacho unzwa ndinofunga atisunzwa ndinova ndingoenda aina zvajesu ndisiwa ndada kuti kuona shadow picture kuti action yaaita yaiva neprophetic action concerning Jesus nekuti Jesu ndiye akasiya denga akauya kuti aende pamuchinjikwa ende iri kuitwa naJesu paari kuzotiponesa kuzotifira iye ndiye anofa kuti tiponeswe. In other words, paari kuya kuzotiseva anoita sekunge iye ari kulusa upenyu hwake. Saka uyu paari kukanda danda remuti richienda wrong direction, musoro wake muri pasi kubva wauya the right direction. Ndokuba ukaona picture chinhu chinosumuka chichidai chakodzwa nechakandwa mvura chichidai, it gives a shadow picture of the cross. Ndozvinzwa ukasara ndozvinzwa because we are connected spiritually. Shoko rinotaura ndere mweya. So ndinotonzwa kuti pane hasara usikundinzwa. Ndinganzwa kuti pane zvakatereke mishando. Demo ranyura rikaenda pasi. Harigoni kuti varume havagone kusunga kundoritsvaka pasi. Nokuti zviri nyore kuti musoro wedemo udzinge kuenda pasi. Why? Nokuti kune roho yacho iriko. Yekungoti chinorema kuti chikaenda pamusoro pemvura chinongodzika chichienda pasi. Ilo iri natural common. But law yekuti chinorema chibve pasi chiuye kuzoflota chiri pamusoro pemvura haiko kusainzi dzevanhu nekungwara kwevanhu nekurongwa kwevanhu. Paakuda the law of the spirit iri more powerful than the law in the natural. So chiona chinhu chinonzi grace still powerful than intelligence. Saka Mwari inosimudza marombe kubva muguruva. Why? Nokuda kwokuti nyika kufa yakasimudza rombe. Zvingaite kuti parliament kutogara pasi. Tisikuda MP pademani kunotsvagwa kuona kugara mabridge mufakuza. Timaitawo ma-MP avadaro. Nyika isimudze marombe. Ine law yayo. Inotsvaga timu kubva nepaUZeta. Inotsvaga timu rakati fundei. Ilaw yekunyika. Law yaJehovha yegrace. You can rise from there. Vanhu vachinda vasingakune nekuda kwokuti pane uvepo hwaMwari, pane presence yaJehovha, pane kusimudzwa kwemarombe. Hazvaita kuti demo iribve pasi ringokwidza kuya kumusoro nokuti law yacho panatural haipo. Asi nokuti pane muprofita, pane izwi raMwari achikora bazi remuti akakanda, demo riri pasi rakawana energy isiri common, rakawana simba rekusimuka. Amadza kudzika pasi hazvitongoda kana muprofita kanani. Chero angokanda chinhu pamusoro pemvura chinorema chinongodzika pasi usina kana anointing kana chinhu. But chakaitika kuti demo riri pasi rigone kusimuka kuye pamvura uvepo umwari. Nokuti kuna akagona kuti nyangwe tine matemo tichiziva kunowanikwa huni, muprofita tinokumbira tuve pakati pedu. Unoziva here kuti Elisha paakatoita kukumbirwa kuti andoitesi, otherwise vanga vachitoziva kune miti yacho matemo acho vainawo, but kuna akapinda muspiritual understanding. Ndokuti varume simba tinaro, huni tinogona kutema kuti kanosangana nedambudziko risingagone kwenesu ichitasiya muprofita pano. Munhu waMwari tinokumbira muende nesu kuJorodhani kureva kuti vakagona kuva ne the presence of God, nekuda kwokuti challenge yakazosimuka yaingodawo uvepo hwaMwari kuti pave neansa. Dambudziko redu kazhinji nderekuda Mwari wacho kana taapa dambudziko, kwete kuda Mwari wacho watinofamba naye kuitira patinopinda mudambudziko. John chapter 2, mukomana akagona kuronga muchato wake, chaakagona nyangwe waini yakazoshota anga agona kufanukuka Jesu. Jesu haana kushedzwa pamuchato wepakana pakapera waini. He was invited as a guest. Kureva kuti mukomana uyu wakatanga washedza solution asati apinda problem. That's why miracle yeuye kushandurwa kwemvura kuti ive waini haina kutombonetsa kune wacho muridzi womuchato nokudini. Jesu akaziva kuti this are part of the guest. Zvinhu zvikashota ndiripo, angatonyara pano ndini nokuti ndini Mwari wacho ari pano. So pane pekuti vanhu vanodana Kristu nokuti zvanetsa, kogoita pekuti vanhu vana Kristu pavanozopinda mune zvinonetsa. Inzwai ndakataura mashoko aya. Shona imi ndinofunga ndinotikanganisa mushando.
patinozosvika pakuita prayer, dai Mwari vapindira. Mufunge Mwari havana tsika yekupindira. Mwari vane tsika yekupinda mumunhu anozopinda mudambudziko, uye Mwari vainaye kuti vaburitse mudambudziko. Munhu anonzi anopindira is an outsider. Waita nyaya dzako ubva mudzita tsitso ubva apinda. But Mwari tsika yake ndeye relationship nemunhu, kwete kuva ready to rescue munhu kuti akazopinda problem ndozopindira ndozomubatsira. Mwari chaanoda kupinda mumunhu wacho ova neukama nemunhu. Saka munhu paanozopinda mudambudziko haisi nyaya nokuti muna Mwari wacho. Ende Mwari kana vainewo uri mudambudziko, it's easy kuti even usina kuvaudza ndine dambudziko vanoziva kuti tane dambudziko nokuti ndiritese. Murume anonzi Jairus aifamba naJesu achitenda kumba. Kune munhu akabva kumba kuzosangana naJairus aina Jesu zvikanzosanditsa tenzi mwana afa. Munoziva kuti Jairus haana kudavira. Jesu akangoti kuna Jairus, tenda only believe. Sei Jesu akudavira nyaya yataurwa nokuti kana maakufamba mese muri pamwe chete, dambudziko ramwe dambudziko renyu. So key hombe relationship ukama naye. Presence yaMwari haisi kutsvaka kana zvinhu zvanetsa. Uwepo hwaMwari ndehwekugara nahwo nguva dzese. David achibata kuti nyangwe ndikafamba nemupato mumvuri wekufa handingatyi nokuti muneni. Haati nyangwe ndikafamba mupato mumvuri werufu handingatyi nokuti unozomushedzai. Chinondipa kuva comfortable kusatya kuziva wandinaye kwete wandichashedza. So hama idzi dzakava nekuziva kuri spiritual kwakamatiwa zvinhu zvemweya kuti varume tingazive kune miti, tingave nesimba uye matambo tiinawo, but kunogona kuzoita dambudziko risingagonekwe nekungwara taakuda kurikavha. Ende ndozvakaitika. Ufunge muupenyu machaledziswa aripo, asinei nekuti une status yakadii unogona zvipi. Spiritual challenges and allow the Spirit of God to help you. No matter what your connections are, unoziva zvipi nezvipi, kune dambudziko rinongoita rise richidemand only the hand of God. Pane zvinogonekwa natete nasekuru wako nehama dzako nechechi nevanhu vaunofamba navo, kune zvisingagonekwe nechikwata chese zvinongoda Mwari bedzi kana ari muupenyu hwako. I remember there was a time, 2006, ndaenda kuhospital ndichirwara. Chiremba tatorwa matemperature zvese zvatorwa, BP check yaitwa. Chiremba ndokubva azitora kadhi rangu achiverenga ndokubva ati anonzi ndingaripo nona ndiripo. Wauya nani? Ndandauya ndega. Mari yakwadzara apa haufaniri kungofamba. Watouya wega hapana vanhu vakutakura vanokubatsira. Hazviite nokuti vari mawadzi vanhu vari nani panewe. Unoziva kune zviri beyond science. Muzomboita kushambana nachiremba, kune nyaya dzinoti washamisawo basa ravo nanhasi nokuti Mwari wedu anoshamisa. Ane vanhu vaanochengeta zviri beyond science zvokuti ukachanyona type mari dzaudzara apa, BP, temperature, zvese izvi munhu afanira kuda achitofamba asi anenge aripo achifamba. Imagine mukadzi akaita 12 years bleeding. 12 years, not months, not hours, not weeks. Imagine bleeding for 12 months. What of 12 years? Alright, for 12 hours continuous bleeding, you actually die. But mukadzi aneshoko raMwari she was a survivor. Hazvigonekwi nescience neintelligence nekurongwa kwevanhu. Nyasha dzikava pamusoro pako ndokuti Mwari vazive kuti vanoshamisa. Murume uyu chaakagona kunyengetedza munhu waMwari kuti munhu waMwari taikumbira kuti muve nesu patiri kundoita basa. Tine vanhu vanogona basa to an extent yekuti anokuvimba neuchenjeri hwake nekufunda kwake. Ina vanhu venge kufunda nose patokuvaridza isu vabvamerika chiti wanakusudza marombe kana vakafunda anovasimudza, but mbiri yake kazhinji yaakanyora wamanje ndeyemarombe. Saka ndinyandotsimirira kumarombe kuti pane pandakapedza kuti sisi vakafunda munenge munotibatirirawo nezongo Mwari akati maaka mari ndikati watiri chingotarisawo paanonyanoda kuswera iye pekuti ndinosimudza marombe muguruwa. So vana vakaziva wokuenda naye, vasati vaziva kuti musoro wedemo uchawira mvura. Usatsvake presence yaMwari nekuda kwechallenge, tsvaka presence yaMwari nokuti Mwari vakanaka. Mwari pindirani, Mwari zvikati
ivana mwari vacho vapinde mauri famba nawo uwepo hwamwari ngauvenewo. Why? Nokuti vana vaIsraeri Mozisi achitungamirira vanhu chinhwani chaakachemera uwepo hwenyu. Ishe mukasafamba nesu, there is no need for us to take a move. Why? Nokuti patichasvika paRed Sea hapadi good English, panoda munana tamanudzwa kwetsvini povhurika. He was a stammerer, but paRed Sea hapanoshanda grammar vanokruza. Simba ramwari uwepo hwamwari ariko machallenges ekuti nyange usine kuinuka muMozisi anokudzvanya zvikuru dai mwari vapinda panyaya. Why? Nekuda kwekuti zvese hazvishandi. Rimwe dhai ndaenda kuEthiopia saka meno zvavanoti matablets mudenga ndege yakatanga kutamba-tamba. Unonyatsoona kuti munhu wese anonamata chikafu anozoti achinaki vanongori pakati pokuti ubvambomira tebuleti dara rakanyanya. Jesus. Munegemo mapindwa munhu achimba hipopo achinakirwa achitora maselfa achidii tebuleti ngoda Jesus. Mwari uyu anoda kufambwa naye. Uwepo hwamwari hausi kutsvaga zvanetsa. Nokuti chinopa muzorora kudambudziko kuti ndinaye akatembeka ane nyasha noupenyu hwangu. Chinopa mupanika ndewakushedza munguva iyoyo. Chaakagona mukomana chekuti munhu wamwari kumukaenda nesi haasi kutombodza kuti charasa musoro wedenga, but ari kuti tikasafamba neuwepo hwamwari nevhoisi raJehovha nemuprofita zvinomuka muupenyu, pane zvinongodhimanda the hand of the Lord. Mazuva akaoma kwazvo ndaiti vanasikana munofanira kunamata kudarika varume zvikuru. Why? Nekuda kwestatistics dziriko naturally dzekuti vakadzi vakawanda kudarika varume, yeti vakadzi vanoda kuroorwa, varume vacho vashoma, vakadzi ndo vakawanda. But mukadzi akaitoda kutoroorwa kuvashoma imomo wotadza kunamata iye mwari achipa vanodzimba kuti havanongoona havaoni vanhu vacho. Dai vaiona ndinitaipe ndakona kumavenues yakasiyiwa ende yakanaka zinaiti yakasiyiwa yakadaro anenge avaona wakomana wacho bozi kazoona ari kumba kuona ari kuti ndaisinyai kuona anamaaunamaaapasiwa ikemekuona kune munhu patimba hakuna aisinye inyasha chinhu chakatobvuzekwa pamuchato. Saka anochata ndanopiwa vheu so vanoziva kuti vanozoita kutaura kusina kunaka kuti ukuona kuna kuperekedzwa navakati nakei. Hapana zobvisa vheu kuona kuti aditora kakuperekedza pane kamwe kari bhoo kumashure kugati haisi gemu yekuona so kufura neikoko zvangu. But ufunda uwepo hwamwari hunodiwa muupenyu to an extent yekuti usabhilive usatrust muability nekugona kwako zvakanyanya usina kuzembera panyaya dzamwari. Vanokusiya uri right zvoti unodemba kuti sana asi havaonekana ichokwadi havaoni. Pane chinovavhara kana vatarisa iwewe. Uwepo hwamwari ukabviswa pauri kugona kwako kuchenjera kwako hakushandi. Vaiziva munowanika miti matemo vanawo simba iripo. Chinhwani chavakaziva kuti iye muprofita haasi kunotema but akanouya akagara tikatema miti kuitira kuti pane zvinozomuka kana zvamuka zvinongodawo iye. Hama dzangu kuti dengo ribve pasi uye kuzoflota pamusoro apo hazvipo mumabhuku esayensi, zviri mubhuku iroro. Chinzwa kana chinhu ichi chichirema chakadzika kuenda pasi chikadzoka hazvina kurehwa kunzi chakatapudzwa weight. Wakaramba uri musoro wedemo unorema but waakubhiyevha sekunga ucharema. Uri musoro wedemo unorema wambonyura nokuti unorema but wakaflota une same weight iyo.
batsika nemusoro wedemo tora zviri pachena kuti haugone kutora chinhu chiri pasi kana usina kukotama. That's a shadow picture of prayer. We pick answers by praying unto the Lord. Minduro dzinobatwa mumabvi ako. Uzapani kuya kuti munhu anoti aiwa tiri munhu waMwari, the man of God is around, zvinoita. Jesu ane nguva yaakaparidza 3 times concerning prayer to his disciples. Kwete madisciples emumwe munhu ake kuti mukai munamati. Mukai munamati. Haana kuti haakalandiripo munhu ngaarari. Komutara aripo. Munhu ngaarari, haatotwari, haashe varipo. Akati wame munhu ngaamuka anamati. Zvaive nechikonzero. Why? Nokuti pakazouya Jesu achida kubatwa. Asi Jesu akatiza. Vanhu vasida kubatwa ndivo vakatiza. Why? Nokuti kana usiri kupreya uchizenyesi yako, unorarama mufire. Iye Jesu atonyengetera kuti baba iwa mukombe indiri reni. Vasiri reni. Pavakaona chikwata chauya, vakamanyiwa. Ndozvaiva kuti mukai munamati, Mwari vaise confidence mamuri. Vaise kuziva zvinoda kuitika. So Jesu alipo akaparidza 3 times, mukai munamati, mukai munamati. Uyu panzi musoro wedemo wako flota pamusoro pemvura. Muprofita haana kutora akamutambicha, akamuti there is a part to play. Chitora zviri pachena kuti chiri pasi, hauchitore wakamira. You need to kneel to make the exit. Muhwepo hwaMwari maakudawo munhu unonyengetera. Iyoyo haisi church doctrine, ikingdom principle. Bible not when you pray. Kureva kuti iwe une right yekunamata yekutaura naMwari wako. Une zvaunogona kunhonga nekupika on the ground kana wagona kuita nini. Vakaziva kuti munhu waMwari haafaniri kushota. So mazuva aya the prophet they represent. But in our times, thank God for Jesus. Mwari wacho amatiri, greater is the one inside than the one in the world. Paunofamba, Mwari famba iye. Usasvika pakujaira zvinhu kuti haano izvinozvigona I can do it. Unowana masurprise kuti zvaunogona. Tiri mazuva ekuti kana ukanzi wakarongeka unogona budget, Mwari yacho haiti. Panopa kuti vanofunda kuti hauna musoro, gamba unotambira isina musoro. Unoita musoro paMwari isina musoro zvakatooma. Haana kurongeka. Iyoyo haina kutomborongekawo yaaripuwa yacho. We are living in such times. Ndokati ari kani kune muno munditize kune nhamo yeiko. Machallenges haana basa nevisa, you understand. Unoitira nhamo kuri. Kutamburira kure kunoti netsema. Vana rimwe timu paJobbik apa rainyara kudzoka kumusha. Tamakore akawanda vanoti haiwa achona. Zvinochonesa zvakawanda. Kumwe kudada kumushaya. Kungoti mune musingaziva on the ground zvakamira sei. So whether uri kushavira, whether uri pano, whether uri papi, the presence of God ine nyaya. Whether unozvigona une ma-connections, ivana Mwari. Because waunozembera akakundikana, iwe ufuna kutsvaka Mwari usina uwepo hwaMwari, makundikana mese. Ukazembera munhu paanokundikana, zvapachena kuti newewo nokuti ndiwe wakazembera. I always give people examples. Ndiri muvhangeri ndikati wakanyatsobata. Ndambotara neimwe nguva ndikati munhu ukagara pamba patsanga, sisi vakaramba. Zvakakuomera kuti ubvunze tsano kuti uine naufa. Kuenda. Because wawakagarira wacho ndiye hadzienda. So waigana tsano unokenderana hazvichashanda. Because wakuda kutoita kuedza mumwe wani. Unoripuroseka easy. Not ukazembera presence yaMwari wasiyana nemunhu akazembera Mwari. Iri Bhaibheri rinoti akatotuka munhu anozembera panjere dzake. Anozembera pane umwe munhu nepanjere dzake akatotukwa. Why? Nokuti patinofanirwa kuzembera nekubata pari. Kune zvinodzingirira vanhu wega wakarurama kana hauna. Nokuti Bhaibheri rinototi zita raJehovha inhani yekuti wakarurama anotizira ikoko. Kune vakarurama vanomhanyiswa pane zviri. Sasa vhesi yaindinetsa vakarurama anomhanya kutomhanyiswa. Achimhanyira kuzita raJehovha.
vakangwara vakarurama vanogona, asi panodiwa chii? Kumwana muzita raJehovha. Uvepo hwaMwari zvese waita woti Mwari muvebatsirwa. Zvese kurongeka kwakanaka. Bhaibheri raratidza kurongeka kana kufunga raratidza. Kuna vhesi inoti do not think. Pandakaverenga pakati do not worry kuti ndichadyei ndichapfekei, harina kuti do not think ndichadyei ndichapfekei. Unotofanirwa kufunga kuti ndichadyei, unotofanirwa kuva nebhajeti kurongeka, unotofanirwa. Harina kurapidza, rakati usafunganya, worry na think zvakasiyana. Wakatopiwa njere kuti dzifunge. Saka kana kune zvimwe zvinhu zvinoda kuti Mwari itai, havaite, nokuti pavakakupa kufungwa unofunga kuita zvinhu zvinokupa solution. Building yatiri ino haina kusikwa naMwari, ithinking, haisi creation. Vanhu vakafunga kuvaka, havana kunamata, vakafunga. Nokuti pane patoda kureplace thinking neprayer. Hazviiti. Dai prayer yaikabva thinking, waitorerwa kufunga wonzi namata. So kune area inoda thinking, kune manda prayer, kune manda kupashande both. Wafunga mazana wako waronga, woti Mwari muvebatsirwa. Nokuti unogona kuronga dondo. Kuronga kunakuipa, but unogona kuronga dondo. Ukashaiwa the guidance of the Holy Spirit. Munhu waMwari tinokumbira muende nesu. Kwete kuti munotema mapanga. Kwete kuti munotaridza kune mapanga. Tinotokuziva kumene kwacho mutare kuti kune miti yatinofanira kutema. Taakungoda kuti imovapo panzvimbo. Wai kuti kune zvinodai nini. Kune machallenges anogona kusimuka, anongoda bedzi. Mwari varipo. Vanhu vaunozembera, vanhu vaunotrasta, kugona kwako, kungwara kwako, runako rwako, pane pazvinosvika pakuti hazvichashanda. Iwo Mwari wavati paunogumira iwewe, ini ndo pandinotangira. Kureva kuti zvinotoziva kuti unotoguma, nyaya yacho yakatooma. Unosvika pakuti apa ndichakwanisa, beti dambudziko racho richii? Panoda Mwari. Tine nguva yatakabva kumashuro, economy dzanetsa so, economics dzemunyika, pakatanga kugadzirwa mazero, mari ichinopiwa mazero. Tikachema nemazero iwayo, nokuti haana chavakagadziriswa. Mari ichikura, nhamba ichiwanda, zvinhu zvichioma, vakafunda varimo, zvichioma zvakadaro. Zvakatipawo kusurvive is the love of God. Ndokuti munhu wese une paunotoona kuti apa ndiMwari. Mazororo akapfuura, yambiro dzavanopa vetraffic, vanoti don't drink and drive, which is good advice. Asi unoziva here kuti unogona kudhumwa nemunhu akanwa, iwe uri sober, iwe ubva wafa, iwe ubva survive. Akayambirwa ndeyakudhuma, don't drink and drive. Kuari sober anoyambirwa kuti chii pauriti. Nokuti vari sober vanofa, vari correct vanofa, vachidhumwa nevanhu vakanwa. Kurati advice kufanira kuenda kuboth. Uyu ndi don't drink and drive. Uyu ndi tsvaka nyasha dzaMwari pazororo mukufamba, nokuti unofa uri correct. Unonyatsopinda green robot, wopinda red, wered wokurova, iwe wofa uri right. Iye usara. Takangomera kuti chinonzi nyasha, anosara obva atendeuka. Upinda newe. Nyasha toka dzinokorwadza. Nerekodi ina Paulo iye kukuva vanhu kuponda kutadza kunamata nekudii. Akazoguma muvhangeri mukuru. Zvokuti paanotosvika kudenga kunoona nevari magiraji. Taisha pane munhu akatadza kunamata basa apa indisango. Mwari woti Sauro hatimuzive. Nokuti kana munhu amuna ashatisika chitsvaka. Paanozomusvika nokuti ishe muyonzi vakorinda vabatwa. Touch not. Zvikanjaitiro ndozvinoita nyasha. Munhu akakuvhara akatendeuka, zvapera. Unosvika kudenga uri chigumbuti, asi vanhu vakandimudza vasaudza vakorinda. Madhikoni aunodaro. Ivana Mwari nguva dzese. Uvepo hwaMwari hufambe newe. Mwari nevana vangu vakachengetwa. Panyika vanhu vane nzvimbo dzavanodhikira kuti dziri safe. Ine imwe nzvimbo yanzi Pentagon kuAmerica. Pari
safety papa. Wakaondoka na wakafa. Place in safe nyika. Presence ya Mungu. Pane security yakanaka ya usavunduke kana Mwari wewe. Kama mdara wakujara singa ikabila akafungwa na watu wake. Uchocho ndiri safe ndakachengetwa. Wakachengetwa ndicho kurai. Hapana bali safe hapana. Safety yako ili mna Mwari. Security marriage yako ili mna Mwari. Security basa lako ili mna Mwari. Hata wale mabonera ndaita ni mafundura ndakaita kama manzo ndinida akondisia. Ine mwechi na isidata lisekuna kwako. Nekukona kweso ababa appreciate one. Unoto replace kwa munhu ari less of qualifications. Why kune mweya isingana chakanaka. Usazemira kama mapepa apa. Satani wacho idofu ni powerful. Lo fore kuti ndikadakurwisa wakafunda wandaka chiremba udza kuti usashuta 40 iye anoda manzi mushuta. Satani ari dangerous. Wasitanda waerenga kuti 40 inodini wapedza kudaro tenga yako. Sauti not living. Pana akamboya street patoparitsa munhu wamwe ndinamachira inde kusiya 40. Ndori kuti chanamata but Satani amata ndemubvunzo wakanamatirwa nani kuti utange. Because zvinotangwa neminamato zvinoda munamato. But zvinotangwa nethinking zvinoda futi ma-decisions. Kungofunga wega unoiputa. Pasina kungoleva sokuti from today bema puta iko zvino. So tono kunyai munamato. Iwe wakangotanga ne-decision. But munondradza mavhesi acho anoramba 40. Mwechi akabata munhu anotouya mubhaibheri kwacho. That's why Satani paedza Jesu akatouya neiko. Imondradza kufonjera mapati. Ndikati aiwa tivhurombo kana kwakufonja. Tora chipepa chacho madzotwereka. Iye yakatonyorwa. Hazardous. Dangerous. Kuti sakuona mashoko akanyorwa pasi ekutandara. Pari kufa munhu. Iye yakatonyorwa kunzi danger. Yoti ndudze kuti yakaipei. Asakuona kuti Satani anobata intelligence. Wazvafana kuita common kuti munhu wese akaenda kuchikora akavereka pakanzi hazardous to health. Wanzwa kuti dangerous. Yehova tichibudze kuti yakaipei. Iye akaibata yakanzi danger. Tinoto zvadarika kufunda. Zvane mweya wekuti nyangwe pakanyorwa kuti danger haachaona. Achida kuti patsvagwe vhesi kuti yakaipei. Iyo yakanzi hazardous to health. Uwepo hwaMwari ukashaikwa. Vanhu vanoshama kuti saka nekuziva kwesu sei hatina naupenyu hwakadai. Kune marombo akati fundei akarongeka akati ngwarei. Uye zvinoti kuti ngwari wesu kuti life yake yakadai so. Kune mweya usingarespecti mapepa awinawo, maprotections awinawo. Chinoda mumba, chienda kubasa, uri mumba macho, Mwari uwepo wenu ngauve nesu. Muri yenu ngaichengetwe neni. Nekereke kunamatira kuti Mwari uwepo wenyu uve mundo. Nekuti zvinoita kuita chechi pasina Mwari wacho. Zvinoita kuita chechi Mwari wacho asipo. Ingati vadzidzi vaJesu vaimboungana mumba. Wozonga kuti Jesu akazoapia pakati pavo. Urati vaifanorowa. Paakapinda kati Thomas chibata maoko akibata parutivi. Jesu akaapia murume akaina vadzidzi kudaro. Noti vaitofanoita zvinhu asipo. Mwari ukereke tinoda uwepo wenyu. Mazuva akaberekwa Jesu Maria akashaya mume kuberekera mwana. Nechikonzero chekuti vanhu vakawanda vanga vabereka musiwo kwazara. Vanhu vanetsika yekubereka zvavo panoda kuberekwa zvaMwari. MuBethlehem, Bethlehem zvinongora kuti house of bread. Jesu ndiye bread of life. But chingwa chakashaiwa muimba yechingwa. Kuti mama zara vanhu vakubereka zvinhu zvavo. Nekereke ida kunamatira kuti Mwari uwepo wenyu nokuti uwepo wenyu ukashaika. Program dzevanhu dzinowanda. Tsaona Jesu nemunguva achidzidzisa ivo vanhu kuziva kuti kana zvazve kingdom yaMwari zvine masigns anofanira kuona kuti zvaMwari izvi zvazvo zvaMwari izvi.
iye anotitakura ijoki rako nokuti rakareruka. Kuna kuti kwanzwa rako reno usashinge tura ukubvunza kuti bishop anozoitira zviendera nokuti iye wacho anotauracha wese kunamata kufara isoonova pari papa zvinoitsoma kuti yako kurame yepi kunamata haisi bhedheni kutotakura zvakareruka kwete zvinorema. Saka iye akati saini inoratidza kuti zvine zvamwari, the burden is light. Saka pani ngoshinga kuti ndatingoshingira ndozvazvaita unototura woti bati mukuru iyi vhesi inokuti zvinofanira kupfara mushanda indakakuoma. Anoza kunamata ndomunhu wese wega richopuwa educated or not. Ukaona kune saidi rari kuzva kwazviri kungooma senyanga pane nyaya. Saka munamato wedu ndokuti mwari kereke ndei tinodawo uwepo wenyu kuti tingabereka. Those who are led by the Spirit of God are the sons of God. Pane vakaenda kunotsvaka Jesu muguva vakasvika asiku. Guva raakaiswa ndiro vakatoona Mark 16 pavakauya nezvinonhuhwira vaenda kuzodza mutumbo wake wakasvika asiku anga abuda kupinda nechokwadi vakapinda achimuona bhati akabuda. Usafanira kuti mwari wacho aimbonga aripo obva abuda. Zvakutoda vanhu vanogona kuziva kuti anenge apo. Nokuti kana asipo zvinooneka pane zvimwe zvokuti you need to grow spiritually kuti ugone kuziva zvinhu from the spiritual perspective. Motikari inonzi moto kana uchiidhiraivha ine system yekuzvichinja yega magera. Munhu anonzi mechanic ane intelligence yekutonzwa takuya shifta apa yashifta kana anonzwisisa unotonzwa sound pressure inoita kuti iri kuchichinja magera ekuchinja. But kana usingazivi kuti just a driver hauzvinzwi. Kunoti pane kawisdom knowledge kanotsvakwa kekuti ugone kuziva kuti tiri kumuva tasimuka taakuenda. Nokuti zvikashayikwa izvozvo uwepo hwake usipo tinoita zvinhu zvedu. Pauro asvika pachechi nepaAthens akasvika papulpiti pakatonyorwa kuti kuna mwari asingazivikanwi. Ichechi itoone pulpiti itoone kwaya but mwari ndiasingozivikanwa but anofanira kurova. Haana kuzviwana kurodhi zvange mukereke makatonyorwa kuti kuna mwari asingazivikanwi kuti the unknown God. Kumuziva kune nyaya. Samiri chaiye airara muchechi but mwari pavakamushedza haana kunzwa mwari akanzwa Eri akamhanya kuna Eri aidanwa naMwari. Kuziva kuti mwari ndiye ataura zvinotoda kudzidziswa. Samiri akasimwa muchechi. Iyo yekukurira muchechi ine problem. Unogona kusakura uchikurira muchechi orega kukura kamweya but wokura muchechi mopanyama. Zvokuti mwari pavanotaura unzwe mwari unzwa munhu. Akamhanya kuna Eri 3 times. Unodana Eri mudhara zvanzi aiwa. Eri ndokuzoti anofanira kuda kudzidziswa kuti ndiye mwari ari kudana. Ukadanwa this time unoti taurai tenzi muranda wenyu akateerera. Akatodzidziswa. Iye ndiye ari kudanwa but anodzidziswa nemunhu asiri kudanwa by experience kuti akambodanwa ane kuziva kwemari kwaari kuita impact to others. Ukada kufamba muuwepo hwaMwari be humble. You need to learn from elders. Usamanya kuti youth ndo challenge yatinayo baba. Tine jinja tine power toda kutsvaka zvinhu zvokuti madhara anotibatirira. Kune chisingasubstitute experience. Anga ane experience. Samuel anga ane jinja aimhanya akanzwa Mwari vachitaura but asingazivi kuti ndiwo Mwari wacho. Akatodzidziswa nemunhu asiri kudanwa. Why? Because he was still in the office. Our God is the God of protocol. Ukada kufamba muuwepo hwaMwari, learn to be humble. Learn to respect elders in the things of the Spirit. Chimwe chinotonyima munhu womwari kushaya mweya wekuremekedza umwari. Taini Mwari wacho tochitsvakira bega nomunamata. Pane pamwe pokuti Mwari wacho nyangwe ukamutsvaga wega haumumwani. Why? Nokuti akatomburuka kudhara ari panzvimbo ane vanhu aukuendanitsana chizvi. Pane pamwe pokuti zvakutsvaga kuna Mwari hazvipo. Mwari pane vhesi inoitira zvakanaka vakasvika pakudyira munhu tsitsi ivo vaine munhu kwete munhu aina Satani vari 2 vakati kuna Adamu hazvina kunaka kuti munhu ari ega
tu. Mwana wanakuti akana uneni ghost reke. Bozo kuti uneni nawo. Mwana wanakuti azvina kunaka ivari tu. Why? Kuti anga ashota munhu. Nokuti izwi rechiprofita rakanzi bring fruitful and multiply. Rinongoitika bedzi kana wande mukadzi if kana wina mwari amuwanda. Nobody holy, anointed, and still alone. Shida wangu munhu. Saka nhamwe munhu yekutanga yakademba nedenga ndeyekuona munhu asina munhu. Nokuti zvinhu zvakataurwa naMwari hazviitike nokuti washota munhu. So my time is done. Toite sezvakari mangwana. Mashoko randinaro Mwari vafambe nesu. Mudzimba dzedu Mwari vagare nesu. Imwe budget yaunoita uchaputika musoro Mwari muwanirewo nyasha. Mupi homwewo kuguta. Unoputika musoro. Jesu akambotifidhai vanhu zvikanzi aya pane hove netushukwa zvishoma. Akatitaurira vanhu vagare pasi. Chakakonzera nokuguta handi zvinhu zvanga zviripo. 5 loaves nehove 2 and 5,000 havakwani. Havana kuguta zvanga zviripo. Vakatozoguta nezvakaitwa naMwari. Kwete zvanga zviripo. Zviripo izvi zvinokuvadza munhu, zvinopa stress. Mwari vakasapinda musalari panofa munhu apa nestress apa. Hamubvumirwa strike akawa mukwenyu pamunosenza. Wotostrike pamabva apa woti Mwari ndiwanirewo nyasha. Strike akorova pamabva. Ene mazuva ano ukatostrike vanowedzera shoma yekuti munoda kustrike futi. Again, Father, we thank you for your word. We thank you for speaking to us. We thank you, Lord, for your presence in this church, in our lives, in our families. Pane zvatinobata Mwari,